Rashmina andishungurudza edu. Sinokusvika this time mwana asati auya. Ndiri kunzi ndiita sei nemwana wechokwadi? Arikuda kundiita sei? Mama. Warubva wapi Rashi? Saka manje ava ndine vanhu vandinawo panze apa vari kuti vada kugadzira TV saka ndikufanira kuitora ndiende nayo sisi. Rashi? Uda kundishungurudza kusvika papi iwe? Inini manje kushungurudza mama vangu manje ni. Mama vangu iwe Rashi gara pasa nyakubereka manje. Rashi. Rashi, taura nini? Nditaurire kuti chii chandiri kukanganisira pamba pane iwe? Mimi, you are a sweet mother. Saka chii chese chauri kuedza kuda so sweet to me. Uda kuedza kuda kudii Rashi? Mama mukwana apa ndine chipande kapanda ndiri kubhesika. Pane chipande chandaita manje saka vanhu vacho vatoda kugadzira TV manje saka ndofanira kumboenda nayo kuti vanhu vacho vanogadzirisa. Vacho ndauya naye akamira panze avanizo kudumbu. Naimi Mkwasha. Mkwasha. Mabigere. Naimi Mkwasha munogara kupi iwe? Boss ndogara pa News Center. Mwana uyu muri kuda kugadzira TV yakafa yani. Jah B. Munogadzira ma TV. Wano bande rangu. Sando Jah B. Wati mweji tu. Meji TV. Meji TV. Iwe hapana TV yawo kutora pana pazvinzwa. Urandijairira Rashi iwe. Imi Mkwasha unogadzira ma TV mama. Mkwasha ndimuri kuita basa rekutengesera mwana we ma drugs. Fana anotouya padeni pangu bombs. Atone bande ndikutoda bande saka atotora TV tono mabla maiso. Ona svikati watiko mfana. Inzwa Mkwasha ndikakupa TV inonipa sikangere kana 1 buduru ndokupa. Get away man. Get away Mkwasha. Hey mama Iwe msadzinga vanhu vangu. Budai. Anditi munhu anopa mwana wangu madrugs muri rubbish yemunhu. Mushemere. Muita sei. Mushemere. Shungaita upenyu hwakadai uneshuva iwewe. Kuita upenyu unotosaone kuonda kwawaita. Kuonda chete kwawaita mwana. Mushemere baba mutorira busu. Asi ukuya zopendera potoro yawatora.